Senzen. Muka ndakakudza tu kanokavati kandiwa kanondrova. Tete wako hana basa. Yes. Kumbira kumutamba kudiwa. Alivyo mazao. Chocolate. Aiwa zvinhu zviri different kabe. Different cake. Surprise. Oh, surprise ichiyo. Iwe, handi ndo maruva ari kunetsa pa social media ari kungopohwa mwe wese kaivhali. Inana kupaka vale nasi 13 ndiani. Vale andinoitwa kwa 14 February. Nasi 13 ndiani. Baby kana. Ndibata machi. Baby kana atimirire vhali unzo. Inini maruva aya ndakatomatumira ku SA kudhara ka. Ndobva anonoka kusvika pa board. Ukasvavawo. Akaita delay pa board. Wamanunkewo. Aiwa baby. Ukuzwa payo kamondidya zvamwe pamakuva. Chinzwa ukanomaisa mugadheni ratete wakura vanogara chikudiridzisa rerera ukanomadhiga imomo ukatomasimba anobuda zvototi next year togona tanga project takutotanga kutengesera vaya vanenge vakupanana kwana mari wa mari kani inouya next year tatanga project ndanenge akaputigwa nemari waita hako